mumuromo cheti zvinotambira ai mumuromo zvinotambira mumuromo cheti zvinotambira ndikaindivigire murume wangu Adamu ndikavigira murume wangu zvakadini ndikavigira wandinogara naye zvakadini enda haimbonyima Iva aipova akavigira murume mukuvira mwesu waMwari akauya zuva rakunonereka Mwari akauya Adamu uripiko iwewe Adamu uripiko iwewe watya muchero uya wandakati usatya watya muchero uya wandakati usatya Adamu nasi tapesana Adamu nasi tapesana chokwadi Adamu nasi tapesana mubindurino nomo mubindurino handichadi kukuona mugadzeri muno nomo mubindurino handichadi kukuona Mwari akaisa mirazu yemoto Mwari ndokuisa mirazu yemoto pamuchero uya wachiwana akazovigira dzimwe kunata Mwari ndokuisa mirazu yemoto Mwari ndokuisa mirazu yemoto pamuchero uya wachiwana pamuti uya wachiwana Sondati, Mwari zvaanoda kuita notanga utsa vanhu Mwari zvaanoronga anotanga utsa vanhu ndarangarira zuva riya pananowa ndafunga zuva riya pananowa ndowautsa vanhu vose vavakaingarava ndowautsa vanhu vose vavakaingarava kurashindi cheuya kona inouya yakawanda inouya nowa ichauya utsa vanhu nowa kurashindi cheuya utsa vanhu nowa kurashindi inouya nowa utsa vanhu nowa akaterera zvakataurwa naMwari nowa akaterera zvakataurwa naMwari ndokupinda muvanhu zvaudzwa naShe vakaingarava tiye kuvakangarava isire kativake ngarava vamwe vakaramba kuvakangarava vamwe zvakubvuma kuvakangarava vamwe vakaramba kuvakangarava vamwe vakabvuma kuvakangarava vakazouya mvura vakatanga kuchema vasina kuvakangarava vakazouya mvura vakatanga kuchema vasina kuvakangarava novano tizarurirewo wona mukomanowa tizarurirewo wona mukomanowa tizarurirewo tarirai mukomanowa tizarurirewo wona mukomanowa tizarurirewo ndiye ka Daniel Gonora and Gonora Sounds ekambo kanziko muchero wepakati ndatini nhasi muchirongwa chedu ndaingepo tiri kurukuraka naMai Gonora. Regai tivanze vachipinda mudariro Mai Gonora. Indonzi ndaizivei Ruote. Makaberekwa gore ripi? 1969. Mabekerwa kupi? Kwachivi. Kumasvingo? Ndo kwenyu? Ndiko kwandakazvarigwa chaiko. Vana baba vachizotama tichizokurira kuGogwe. Kuno ndo kwakazoshaika baba akatisiya tiri naMai. Baba wakashaika gore ripi? 1973. Mukazokura naMai? Ndikazokura ndina Mai nambuya mai vababa. Makabarwa muri vangani? Takabarwa tiri 12. Muri 12? Vamwe vakashaika tikasara 5. Imi muri wechingani? Indiri wechi5 pavapenyu. Pakubarwa? Pakubarwa ndofunga ndiri panhamba 7 kana 8 handichanyatsosiva ipapo.
mabva kumasvingo wakatamira kugokwe. Kugokwe mamuri papi? Tatiri kwanembudzi yakwaMutewe. Muraini ravhu rinosara. Right. Ndokwa makakurira? Ndokwandakakurira hongu. Chikoro makatanga kupi chikoro? Kujairos Chiri. Makaenda sei kujairos Chiri? Jairos Chiri ndakaenda sekudai. Baba vachiona ndichitenderera pamba vakandinyoresa kuna vaZharare. VaZharare vanowanda vanga vachibatana vaJairos Chiri. Baba vandinyoresa kuna vaZharare sei makaendeswa kujairos Chiri? Ndokune chikoro chavanhu vasingaoni. Imimi kureva kuti makabarwa musingaoni? Ndakabarwa ndichiona. Ini mai vangu vanoti ndakazotadza kuona ndava pa3 years. Chii chachaitika? Hanzi ndakagwara gwirikwiti. Ndagwara gwirikwiti vakapinda voukama, sezvo gwirikwiti rakare rainzi rifanirwa kupindirwa navakadzi vechidiki. Hanzi ndo pakaputika maziso angu. Vakadzi vechidiki hanzi vanoita sei? Hanzi vanokonzera kuti ukuvare sezvandakaita. Sei? Handizivi vakare kuti vaizvifambisa sei. Imimi semaziro semanzwisiro sekutsvagurudza yamakaita imimi makanzi chii? Nekuti kutaura kwamuita uko muritodzidzisa vamwe vari kunzoko. Ivo vaingoti gwirikwiti rakare sezvo rakare risingadzivirirwi, risingadi vakadzi vechidiki vanosangana nevarume, nokuti raiyera. Chaiva chirwere chinoyera. Saka vanosangana nevarume vaisafanirwa kusvika pedyo kana munhu achihwa gwirikwiti. Biripiri, vaiti biripiri. Asi varume havana mhosva avo? Ai, kana vanayo havatenderwi futi kusvika. Ndobvira kuti kana varume havatenderwi, varume vanosangana nevakadzi vanotenderwa here kusvika pane munhu wechidzimai ari kurwara negwirikwiti? Havatenderwi. Pamwana hatiti pamwana. Pamwana. Vane vachitovharirwa kushe kwemba. So kureva kuti imimi hapana kuita dziviriro apa? Ai, hapana kuwanikwa dziviriro. Zvadaro manyoresa kujairos Chiri kuya muri kumasvingo? Ndiri kugokwe. Kugokwe. Ndokwakazoonana vaZharare nababa. Baba vandinyoresa kudaro vakabva vaenda kumasvingo kunochema hanzvadzi yamai, ndobva varwarira ikoko. Handisi kuti chii chakaitika ndokushaika. Baba vaenda kumasvingo kwakare ndokwavakanoshayikira, vasiya vandinyoresa kuna vaZharare. Nokudaro mai nambuya vavasingazivi kuti vondiendesa sei kuchikoro. Ini ndakakura ndiri munhu anga ari mumusha. Vamwe vana vese vakaenda kuchikoro. Ndikaona kuti ndindega ndisiri kudzidza pano. Ndakaita zvokutsvaka chikoro ndega 1980. Ndakuzwa vamwe vachinzi vanoenda kuchikoro, ini chisara pamusha. Ndakazosvika pakutiza pamusha paya ndichinda kutsvaga chikoro, kubudikidza nokunge ndanzwa kuti nyika yahwinwa, mwana wese asina kuenda kuchikoro anofanirwa kuwana dzidzo. Ndikatiza pamusha ndikaenda kugokwe, kunova ndokwanga kuri kutauni senda kwedu. Ndikanosvika ikoko ndega, vabereki vakasara vachitsvaga. Ndikanodzoserwa ikoko navamwe vakandidzosa vakati, aiwa, iwe hongu tazviziva kuti unoda chikoro, asi kuti uye uri woga sezvizvo hazviiti. Hauna here vakasara navo zvavo kuti baba vakashayika? Ndikati kune hanzvadzi namai nambuya navatete, zvikanzi chindanoya nehanzvadzi yako, haina here zvimwe zvaingakwanisa kuita kuti ikwanise kukuindisa kuchikoro? Ndikati bhuti havana chavanokwanisa kuita nokuti havana kana mombe dzekurima nadzo. Zvikanzi chindauya navo. Ndikadzokera ndikanouya nabhuti, vakati hongu unogara achitaura kuti ndoda kuenda kuchikoro, asi ni mari yokuti ndimuindise kuchikoro handiiwani. Zvakare chikoro chacho handisati ndaziva kuti chiri kupi chavanhu vakadai. Ndikadzokera. Vatete vangu, hanzvadzi yababa, vanga vane mwana akaroorwa nemunhu anga achiziva pane chikoro ichocho. Akati, mai, chikoro chinotsvaga mai nini ndoziva pachiri, chiri mukadoma. Kana mawana mari mozondiudza ndokurayirai mafambiro. Vatete vakaita saizvozvo. Hanzvadzi yababa inga iri pamusha, vakanotsvaga chikoro ichi vakachiwana, vakandisiya kuchikoro ichocho. Ndikadzidza. Zvichireva kuti ini ndakaenda kuchikoro ndatova munhu wakuziva
zvokuti dai ndaka ndiri musikana wemisikanzwa ngadai ndakatoenda ndaane mwana, asi semunhu anga achiziva dambudziko rake ndakashingirira kusvika ndapedza grade 7 nokuti ndakandadzidza ndachitsvaga ndichichida. Mapedza chikoro makazoidi maigonora? Ndapedza chikoro ndakazoenda kwaMutare kwawagonora. Makabva sei pachikoro? Pachikoro ndakabva ndanyora grade 7. Pachikoro chipi chinonzi? Jairos chiri mukadoma. Chiri mukadoma. Right. Maresults akabuda? Maresults akabuda. Ndova maita sei? Tikaenda kuholiday. Kumusha. Taenda kuholiday. Ido kuzoona kuti izvi zvandavari hazvichanyatsokunzwisisika. Sei? Daniel wanga andimitisa. Right. Ndokubva mirai. Musamhanye ipapo, musapamhanye ipapo. Muri pachikoro? Tiri pachikoro. Makaita sei kuzodzimara kuti musangane naDaniel? Takati chidzidza tiri kirasi imwe chete. Daniel maidzidza naye pakadoma? Ehe. Tichidzidza kirasi imwe chete. Daniel akasvika pakundimbunyikidzwa. Sei? Ndingagoni kurondedzera. Ndoda kuti ndinyatsokunziva kuti Daniel wakauya sei kwamuri? Wakatanga kutaura semagariro atakaita ndo atati akangoita muklasi. Daniel akatanga achidzidza kwaMutare achiona site yake yakazovhara grade 7. Akawana ini ndiri paJairos chiri. Akauya pachikoro akagamuchirwawo semwana anoda kudzidza, akaiswa muklasi mataiveri tikadzidza tose kusvika tadanana. Ndopandoda kunzwisisa ipapo kuti zvakatanga sei. Mimi mamusingaone Daniel asi kuona nhau yacho yakatanga sei. Mamuri musame class? Akatanga umwe ndiana? Mukomana. Akati chi? Akati ndokuda. Musiri makatanga? Aiwa. Ina handisini ndakatanga nokuti inda ndine chinangwa chechikoro semunhu anga atsvaga chichida. Right. Daniel wati ndokuda imi makamuti kudi? Ndokubva ndadairawo. Kuti kudi? Kuti ewo. Kuimi maigodera kuti ewo makangano zvamachinangwa chenyu? Ndaichiziva hangu. Saka? Asi ndakasingazivi kuti ndokwazvichaenda. Kwazvichaenda kokuita sei? Kokuti ndichasiyira chikoro panzira. Aiwa kamaidhani, imimi kuuya pachikoro mamu nechinangwa chekuda kufunda. Zvekudanana neuyu zvabva nepi? Misikanzwa. Maitoitawo misikanzwa? Yakawanda. Yakawanda. Inotoburikidza iyoyo yacho. So mabvumirana mimi kuti aiwa inini ndakuda. Makazoita sei? Maionana sei mimi nokuti pachikoro handiti munochengetwa? Vasikana kwawo? Vakomana kwawo. Taizosanganiswa kumastadi. Manheru ega ega taenda kumastadi kumaklasi kwakusina vadzidzisi. Ndokwataizoonana ikoko. Aiwaka batika pamunoenda kumaklasi kumastadi kune kusina vadzidzisi kune vamwe vana vechikoro vanenge varikoka. Imi maisangana sei penyu mega? Taitopana nguva. Sei? Yokuti unozondoona nguva yakati. Mainoonana kupi nokuti kumastadi kune vamwe vana vechikoro? Tainoonana kukilasi ikoko. Nokuti taizopiwa maki yokuti musare muchikiya maklasi kana mapedza kustada. Saka pakati pedu pane waiva namaki waiziva nyaya dzose idzi waitivhurira klasi tichinosangana ikoko. Muri vaviri? Tiri vaviri. Uyu waiona here uyu waikuvhurirayo? Aiona zvishoma. Aiona zvishoma? Saka zvaitika nguva izvozvo? Manheru enguva? Kuma9. Kuma9? Vamwe wese vapedza maklasi, vanhu vapedza kustada. Saka imimi mese manga musingaone ipapo waikutungamirirai ndiani mese musingaone? Izvo handiri manditi uyai kuno. Enda kuti uyai kuno mauya nemwana. Ndinosenza. Mauya nemwana. Asi ukoko. Apa mauya makabatwa nemwana ka. Asi ukoko mese mamuri. Zvino ndopanda kubatwa nemwana, kubatwa kwandakuita. Kuzama kubalansisa balance. Asi panda ndisina kustroke ndachikwanisa kufamba ndega distance refu. Zvokutoti kana mukanditi ndinde kumusika kumbare uko. Mukanditaridza nzira ndaienda. Ndichifila netsoka. Ndaitoenda nekudzoka. Saka ndo zvamaita panguva mese muri vaviri musingaone maisensa? Maisensana here kana kuti umwe neumwe aingozvisensera ega?
taisenzana Oh. nekuti aizoti unaya kukilasi yakati ini ndinoisiva ndaenda kukilasi ikoko tosangana ikoko kusvika zvashata zvakarehwa namatavire zvashata yakandipa direction yekumba kwavo kwaMutare. manzapo ka Daniel Gonora vaisensana kuita kusensana variko here vari kusensana uko munombosensanawo here mimi kana kuti munongoita chimukutira ava vaisensana ava Daniel Gonora and Gonora Sounds aichirongwa ndaingepo ndinawo amai Gonora nhasi vari kusensana apa National FM. Muri kusensana here umo Jeremia Bonda akunyabhira nzi tiri kusensana wasira seko taonga mapfumo kumarere weManchester United anzi tiri kusensana kumarere Patrick Nyarugwe akumadokero anzi tiri kusensana naamai Nyarugwe Umari Daniel Gonora chibaba icho anzi Nixon July kuchinhoi tiri kusensana Gokomavia nenyuwa vabudira vanzi muri tiri kusensana Major Brown avo Langton Chingoma anzi kuno tiri kusensana kuGrandira madzibaba taikoro masiraseko kwaRusape ikoko asi tiri kusensana tiri kwaRusape masiraseko amaimbaiwa mutadzi yangu muri kusensana here zvakadzora paDonoro Terence Mawere zvikati ungosensana Waston Bishuman paDenmark apo anti tiri kusensana kuti Elizabeth Baraza Fatima School Tajane Mandu Village anti tiri kungosensana Tinache samaida pavainona anzi kuno tiri kusensana naamai Fochu amai Fochu Daniel Sunduza anzi paziko panapa achakachaya tiri kungosensana kusensana katina masensa acho atsva nezuva kuno ndimaikisibata uyo Masiraseko vaumari mune basa gurusa tiri kudzidza rudo rwevasingaone ndini Getmo Nyakumbwa apa mazoe maini kujumboko tichingosensana tiripo pachirongwa Robson Marimo amukoma wangu Robson Marimo aparise nasi pamutora shanga ipapo anzi ndiri kusensana hangu naamai guru wako mai Marimo
ipapo zvakanzi handisisi kusaririra uneni ndisiri kutosensana izvozvo panyatsime tiri kusensana glad moma mutibura gobuzuzu padombo shawapo tiri kusensana John Bonomat nzaiwa masensa ariti marita wepanguva yekusensana namai mwana ndiva moyo ari pabuyera apo buyera south kwadzaramba school amigonzira the road runner hanzi naGracious Magidi tiri kusensana ndisiri ndataura nyaya yekusensana ndiamai Gonora kutsvaga umwe wako kuti ave pedyo newe wangonzwa hwema ndokusensana kwacho maitenzewo pabloomingdale handi tiri kutosensana so uyo Gonora ane chipo regai vasensane zvavo amuchada pabesta wedhimbare Regson Tukute naso iye mangamba una derere siti kudziwa resekwa vari kusensana Joyce Mabel Masauso Chale vari kusensana muna Kwaidza Street kudziwa resekwa ikoko right hanzi pane aitivhurira do aitivhurira aitikunurira gate aitikinurira office tichienda imomo mushure mekunge tasensana ainziye Richard right ndakatenderera Zimbabwe yese ndikamuwana Richard Makaripe wacho wokubata makey kuti mambosensana saka chipinda imomo right hanzi ndakazopuwa pamuviri ko chikoro chakazoziziva sei kuti imimi ndo zvaita vana vakatozoshamisika vonzwa kuti Daniel na Susan varoorana ndoraiva zita rangu repachikoro vakati vana ava takabvira kare chivaona kuti vana ava vanodana napano ko vakazviona sei vaizviona vaibata tsamba nditi pane zvibo zvatinobora zvekunyoresa tsamba zvamapundu izvi saka imwe tsamba yedu yakatombobatwa yabatwa tikapinda pataiti chikoro chose yakanhongwa yapepereka nemhepo anhu zvakafamba sei kwemimi maiti mukanyorana tsamba kudaro dzaifamba sei tsamba dzei amenoti yakabuda sei maitambidzana sei tsamba taipa umwe unosvitsa umwe ainzi ani wamaipa wamaito head boy Richard Makaripe aitivhurira class ndiye aitifambisira matsamba edu saka tsamba aripi Richard zvino handisi kuti ari kupi asi akazopedzawo chikoro handisivi nokuti ni pandakanyora grade 7 ndakabva ndaenda kumusha ndaona kuti ndashata saka tsamba yabva yapupuruka payatoromubvunza yetsamba yetsamba yapupuruka tsamba yabatwa chikoro chose chakapuwa punishment
vachitsvaga muridzi wetsamba. Kusvika ini semunhu akaachirarama muchokwadi ndataura kuti aiwa vana ticha, tsamba ndeyangu. Zvikanzi tsamba ndeyako, ndikati zvikanzi saka munozviitirei pachikoro? Ndikati zvinongoitikawo. Zvikanzi asi zvamunoita zvakaipa. Vakataura kuti iri kuenda kupi? Tsamba iyi yaitouya kwandiri semunhu akasinganzwi zvakanaka, achibvunza ichibva kuna Daniel, achibvunza kuti iri sei muiri. Zvikanzi munhu anga achirwara kudhomu kwenyu ndiani? Vasikana vakataura ndisisi, vavasinganzwi mushe. Kai saka ndiwe muridzi wetsamba? Ndikati hongu. Ko Dhani wakabvunzwa here? Dhani akabvunzwa, akadavira zvimwe chetezvo. Zvikanzi saka imi munodanana pachikoro? Akati Kai iwe unodanana naDaniel? Ndikati Kai saka mubayiro wenyu kuchera makomba kugadheni. Daniel unochera gomba raunoperera. Susan unodhiga mubhedha wosima muriwo. Ndakaita saizvozvo. Maigona kuchera gomba? Indakadhika mubhedha ndandisati ndastroka. Ndikasima muriwo werepu. Muriwo uyu wavaitika navo tana. Woti saka kuzisa vana basa kwakanaka. Ko Daniel wakachera? Akachera gomba rakasimawo muchero wavari kudya nazvino hameno ikoko. Right. Nauye tsamba yabatwa yakazonyararwa sei, yakazopera sei? Yakazopera nokupanishwa nokuwana muridzi wetsamba nenyaya yacho. Makazosiya here pekudanana? Ndo pakazoramba zverudo ropisa. Rowedzera futi? Rowedzera kutonyanyisa. Zvokuti vaitoti vakandibvunza kuti ko iwe uri kuzviitirei? Ndoti ima hamuzivi kuti zvakagara zviriko. Zvose saka ukanzi enda kwaMutare nhasi unoenda. Ndoti tokurumidza ndiratidza railway station ndiende kuchitima ndiende kwaMutare. So kwaMutare maida kuti aende kudi? Kunogara ndiwa mukadzi kwaMutare. Oho, asi panguva iyi muchingori mese pachikoro naDhani. Dhani wakazobva sei pachikoro? Akazobva wanyora grade 7. Opa pasina secondary? Pasina secondary. Wanyora grade 7 achibva aenda? Achibva aenda musha. Ichibva ndaendawo kumusha ndaona kuti ndashata. Asi grade 7 vamusati manyora? Takanyora. Marizatsi akauya? Akabuda. Makapasa sei? Indakabuda ne10. 10 units. Mamanyora mangani? 4. Ko Gonora? Gonora akabuda ne11. Tachingodzingirirana kugona kwedu. Asi hapana kunga une shungu dzekuda enda secondary ra? Anga aripo. Inda ndatotsvaka nzvimbo kuchikoro chinonzi cheGato kumberengwa uko. Ndikange ndatoiwana. Kubudikidza nokumitiswa kwandakazoita ndo zvakazondikonzera kuti ndisaenda uko. Saka Gonora makazomutaurira here kuti Dhani shamari ndo zvaakuno? Ndakamutaurira. Zvikanzichi? Akandouya ndokutora. Yei, pakaipa. Right, ndakazoita mhanza yekutsvaga naiyeka mukoma Richard Makaripe kuti nyatsokunzwa zvakanaka kuti zvaifamba sei pachikoro apa. Site yangu yakanga isikari imizimusi kuri kwiti 7 years. Tobva bhoera kwa chifi chashanu. Ndimira moyo chira ndoita Richard Makaripe. Saka ndabatwa negwirikwiti. Tobva ndambogara baba singazivi kuti chikoro chivakadai chiri kupi. Baba vangu mukadije, vana vari mukadije. Izvi napa pension. Bezo. Tipa pa depa pa central rapa. Ndobva paita umwe nesi angari nesi ndipa depa paya. Then ndobva azotsvaga nzvimbo ukadoma. Ndakandamboita grade 1 2. Andiona. Gonora takasora naye kuukadoma. Ndakasvika 92 pakadoma. Gonora anga asati asvika. Saka ndini first grade boy wepo. Timapanya kubva kugweru. Ina kugweru ibanana center. Gonora. Pachikoro wanga ari munhu akaita sei? Gonora anga ari munhu ane nyambo. Tanyi vanga aiwa kadza vanga ari munhu ane nyambo. Vanga vari vafana vangu ava. Ko adzimai vacho vaivepo futi? Vaivapo sivasikana vavo. Zvaitika zvekuti chavanonyanya kuda iziso nekude security. Anenge aine munhu wake vadana naye. Naye moyo ndodiwo musikana kuti imi chakazoipa kuti muzopinda ofisi yekuti muzotisana munhu panapa. Mdzapa wandoda kungobatawo mazamu. Igonora. Iri Gonora.
ndoenda nomira wangu ndomirawo wapedza zvumwe yadihese havatiri kuti misa nhumbu kana masamba lichivapa chisekirito handiwaona manje sekuti vanofarawo ndine makizi ndima mune makisi ese alright saka imi mainovavhurira handandivavhurira ipamundaita musikazakuta chokwadi aivavhurira vopinda aripo anonzi macloset ekuti tinova tiri muclassica kozoti kune room ine mabhuku edu handimaona mai zvakafanana nemaklasi enye munoona iklasi iyaka ine room yayo mukati yemabhuku handimaona manje yekuti kawaita bhuku rao unongopinda modi usarudza rakubhero waunongoda kuita ndokwadainge kuti pindai mungudubaduba asi ndasingapita yakareba time yakareba kuti anozomumitisa yani itsotsi maiva panguva yakareba sei anogona wata 5 minutes kuti maichira kuti mukamupa nguva yakareba anomitisa munhu saka zvakazofamba sei imi muri kupota hazvina kuzobuda here pachikora kuti vakamitisana aya vana vakatozuruvana akutoita zvimabhindi mamutarumu akatonitera kuti ndikasvika mutauni achidza bhendi akazoti mudhara dhora isikati $2 yesikati yenhiki ndakarurisa ndakawanda zvekuti kuchikoro pano ndakamitisana ndaitaimira time yekuti tombopinda hana chaanoita 5 minutes dzakwana akada 3 buda uende asi vanga singazochema chemoti bati nguva iyi zvatokwana maprince vatouya vamumisi murungu vatouya kana kuti maza vatouya mota yatouya vatobuda vachimhanya akovala yange iri musikanzoi pachikoro usazvana chikoro aiwe ndakazomboona mazuva unga pane 5 years hatizivi kuti mazuva vari vese rekoti asi iye ndombomona mutauni handitika wani madzimai mairi manje anebarika icho chiri kusimba usona chiri kudya chiri kudya uri chengeti vafana vangu ava vafana vangu ava shamwana aiwa ndiyo kamukoma Richard Makaripe mavanzwa paka ndo wacho vainovhura dho ava kana vanhu vachingasenzana right tonzwa madhamu wasiya chikoro ndikaenda kumba kugokwe ndikamumirira ndikaona mazuva akataura adarika ndikaperekedzwa namai vangu kubhazi ndikauya muno muHarare ndikabvunza railway station ndikapinda muchitima ndikaenda kwaMutare ndikashongana nomukoma wake anga ari musoja ndikasvika kumba akandiseka nokuti anga andiona pachikoro akasaka zvairehwa namaticha zviya ndizvo ka ndikati kai uri kutsvaka ani kuno ndikati ndiri kutsvaka Daniel kai chii chako ndikati shamwari yangu kai shamwari yako pakudii ndikati shamwari yangu pakuroorana indatouya zvikanzi uchiuya una Dhani here ndikati hongu zvikanzi manje Dhani haana kana chino ndikati hazvina basa asi imi chingozivai kuti ndauya ndiriwe pano ndikasvitswa kumba naba mukuru vakati Dhani munhu wako auya akazama kuda kuramba vakati ndinokurova ndakasvika kuchikoro ndikanzwa nyaya yako yese nomusikana uyu haapengi mhani mwana uyu kubva kugokwe kuya kuno kwaMutare tambira mwana wavanhu sezvaunoziva akasvika pakuzotambira kweye wanga uchiramba achiti kudi wanga uda kuedza kuramba achiti anga uda kuramba kuti ndimuzivi Dhani anza ndimuzivi imi mukati kuti mukati nhai Dhani ndikati une shuwa here zvikanzi ndine shuwa hanzvadzi yake huru ikati imi munokanganisa chivanhu hamufaniri kubvunza vana vava muvanhu vaise mumba mavo vega vataurirani tobva tapuhwa kamba kedu ndikati saka iwo neshuwa kuti uri kundirambira zvaunoziva akati aiwa saka waida kuti ndidii panana mukoma ndikati zvino ini ndoita benzi kaini nokuti vana mukoma vako wavaudza kuti haundizivi zvikanzi aiwa mai guru mukadzi womusoja uyu vakauya vakati bamunini mawirirana kuti kudii zvikanzi mai guru musikana ndomuziva zvaari kutaura ichokwadi kuti une nhumbu yangu tobva mai guru vabuda vachiridza mupururu vakanoudza vana vatetena namai ikagamuchirwawo semuroora
ndikagarawo kubva ipapo. Saka kureva kuti Gonora ndiye wakakuwana muri mhandara. Mukagamuchirwa semuroora. Kagamuchirwa semuroora. Baba vanga varimo, vavakura vasingachanyatsoona. Mai vanga varipo vachiona vachikwanisa zvese. Mai vakasvika pakuchema kuti Daniel mwanangu, wandikanganisira, baba havachaoni, iwe hauoni, wotorazve mukadzi asingaoni. Unoda kuti ndirarame sei nemi mose muri mapofu? Zvikamubata Daniel kusvika ati, nhai mai, ini munoda kuti nditore mukadzi anoona, ini ndisingaoni, kuti zvidini? Kanzi kuti akutungamirire. Akati, haiwa, ndatora munhu iyeyu nokuona kuti akafanana nezvandiri. Kanzi nababa, nhai mwanangu, wazviitirei? Zvikanzi, baba, ndazviitira kuti imi namai munoona mose handiti? Vakati zvikanzi, ndoda kukupai mufananidzo ndichiti, ndimi vakuru makambochengeta zvipfuwo zvenyu zvinosanganisira dhongi, mombe, mbudzi, makwai. Maisati madhongi nemombe mudanga rimwe chete. Makamboona here dhongi richikwirana nemombe? Baba akati, ini handichadi nyaya yenyu vakomana. Mubvunzo wandabvunzwa naDhanieri handina kumbobvunzwa kubva ndichizvarwa namai vangu nababa vangu. Zvikanzi, saka modi? Zvikanzi nababa, indatambira muroora wangu nokuti mubvunzo ndakonwa kuupindura. Iwe mainini? Vaiti mainini kuna mai. Ndakakutora uchiona, ini ndichiona. Saka ndochikonzero mwana uyu atora asingaoni, wati akafanana neni. Mai vakati, meno zviri kwamuri. Zvikanzi, ndagamuchira muroora wangu. Kubvira nhasi handichadi kunzwa futi mashoko pamusoro paDhanieri nomukadzi wake. Ndavagamuchira ndini. Mukadzi waDhanieri uchararama ari muno mumusha kusvika Mwari vaita kuda kwavo. Asi dambudziko rakazovapo, vamweni nemuroora vakaramba vachikwesherana. Ava mai ava vakazama nepavakagona napo kuti muroora asingaoni haana chanondibatsira nacho. Vadaro kwakazonzi kunotambirwa chibagwe ikoko kumusha. Mai vakaenda kuchikoro kotambira chibagwe, vakandisiya pamba somuroora. Vakaona ndatsvangadzira hari dzavo, ndikadzikwesha, ndikadzigadza pamoto, ndikabika sadza, ndikavasira. Vachidzoka vanga vasina tarisiro yekundowana kune sadza sekumba kune muroora asingaoni. Vakawana sadza ravako, vakadaidza shamwari dzavo vamwe madzimai avakavabva nawo kotambira chibagwe. Vakati, uyai muone muroora yawabika sadza. Zvikanzi, idiko here kuti muroora abika sadza rinodyiwa? Kanzi, uyai muone. Vakauya nambuya, mukadzi wanzvadzi yavo. Zvikanzi, mainini ndowabika sadza? Ndikati, Zvikanzi, wadzidziswa nani kusuka hari? Ndikati, ini ndakakurira kumusha, ndandichangobva kuchikoro. Mai vaDhanieri vachiti kana vakabika sadza vanogura sadza voisa kumapeto kwendiro, hanzi kunosvuka kwagura sadza rinopisa. Ndandakachena kuita somukaradhi, ndichitora sadza ragurwa namai rapora. Kusvika tagara zvakadaro, tagara kudaro, pamwiri apa papachikura. Zvikanzi nababa mukuru vaya, mainini, kana ukanyepa kuti une nhumbu usina, ndinoya ndikapedzerana newe. Chikonzero ndakaenda nhumbu isati yakunyatsoonekwa, yanga ine 1.5 months. Ndikagara kusvika bamukuru vakazodzoka vakawana nhumbu iya yakuonekwa. Zvikanzi, une raki? Ndaida kusvika ndichikumhanyisa. Ndikati, rakirei kubamukuru? Zvika katumbu kako kakuonekwa wena. Tikatanga kuseka paya. Kubva ipapo bamukuru ivava vachingondichengetedza kusvika tazoita mwana wedu Sipiwe, musikana iyeye mukuru. Makambarira kwamutale? Mwana uyu ndakazomusunungukira kugokwe sechivanhu chokuti unenge wasungirwa. So imimi kugara kwamaita ikoko uyu kwamutare, mama topuwa imba yenyu? Waiwachira umwe ndiana? Ndini. Maitowacha hembe dzemurume? Ini ndinotowacha, dai kustroka kwandakazoita, nekusakura, nekubika. Zvose ndaita, nekuruka majuzi. Hapana basa randachituma munhu. Maigonora mazvita sei imi musingaone? Ndakaandadzidziswa navatete vangu kubata basa rose
romunhu wechikadzi pamba. Vatete ava vaita. Imimi hamutombooni zvamuchose here? Ine handioni kana kunyepedzera. Saka munenge muchiona sei, ngatiti kana pakurukapa kana kuti pakuwacha pakuti chinhu chachena kana pakubika kuti muriwo kana kuti ungava sadza rinenge rakwata raita? Ndinototeerera richikwata. Ndo hwakuti sadza iri rikukwata rose here kana kuti rikukwata one side. Kana ndikawa richikwata one side ndozama kufila nemugoti kurisanganisa kuti rikwate masaidi ose. Ko pakuwacha? Pakuwacha ndaiwacha. Zvokuti ndaiti kana ndikawacha kuti chachena chi. Ndaingowacha semunhu asingaoni chingotenderedza hembe yose. Kusvika vanhu vaizosvika pakuti mai ava kuwacha kwavo vanoita sokuti vanoona. Hapana kana hembe yavo yakatindivara sei. Saka munomeka sure kuti pese pahembe pese munopawacha munopabata pese? Ndaitobata pese. Ko pakuaina? Ndandisingawanzo aina zvangu semunhu anga asingararamiwo pane aini. Asi pataa tiri kuchikoro ndaiainawo mauniform. Maaina mega? Aiwa, zvinofadza chose. Ko pakusuka ndiro apa? Zvese ndaita. Munocherawo mvura? Ndaitofila road yokuchibhorani kana ungava kutsime kugokwe. Taichera mumatsime. Kutsime kamunodonhera kamutsime pamusika? Gumbo iri ndo rari ziso iri. Ndinoti ndikafamba so ndotonzwa kuti apa ndasvika. Ipapa pandapinda padho apo ndatonzwa kuti mune carpet haisi floor yega. Saka gumbo iro ndo rinenge richinditungamirira kubocha kwa Gonora. Kwa Gonora? Imba yeushe? Vanga vari ishe baba. Ndobva maita wepiri? Muri ikoko? Pane wepiri apa. Ndakazenge ndakurwara. Vatete hanzvadzi yaDhaniel vakati ndodawo muroora ambochinja nzvimbo. Vakanditora kuChimanimani. Vakanditora vakaenda neni ndikanosunungukira Promise kwavatete ndovano vakamupa zita iroro kuti Promise yangu haina kunyadziswa. Ndokwandakanozvarira Promise. Ndazvara Promise takabva ipapo tikaenda kwakare kubocha tobva kuChimanimani nemwana tikasvika baba mukuru vachirwara. Baba mukuru vakasvika pakushaika. Baba mukuru vashaika Promise anga akugara pasi. Mai guru vakatanga kuti indoda kuwanikwa nababa munini. Ndarota hope mukoma wavo achindichengetwe naivo vasingamwi doro. Bamunini vapi manje? Daniel. Gonora kuti Daniel kuti atore mai guru senhaka. Ndikati ini munotaurirana naDhaniel wacho ini handina chandinoramba nokuti ndiri munhu wenyama. Vakasvika pakuti mukadzi uyu ndoshauri ndoita sei naye. Tiri ipapo pachikamu chenhaka mai guru vakaona kuti handina kupindura zvavakavatarisira. Vaifungidzira kuti ndichati ini handidi nemurume wangu, asi ini ndakazoti aiwa zviri kuna iye Daniel kana achitikwanisa tose tinongogara. Vakaona kuti munhu akatoshinga uyu. Imi maireva pokukwaniswa pakuita sei? Kutichengeta. Aienda kubasa reDhaniel? Aingoita zvamagitari izvozvi. Zvamagitari zvakazitangira kare? Zvemagitari akazvitanga kare asati atouya kuchikoro kuJairos Chiri. Zoti paakauya kuJairos Chiri wanga watove muridzi wamagitari? Wanga achitoridza magitari akatova ndiye aitodzidzisa vamwe kuti anoridzwa sei. Right. Saka muri kumusha ikoko pataurwa nhau yenhaka yakazopera sei? Nhau yenhaka yakazopera sekuti mai guru vakaona kuti ini ndiri kuvatendera kuti ngavauye. Vakabvunza vamwe vavo kuti ndingaita sei mukadzi uya wabvuma kuti tigare tose. Umwe wacho wavaka vachitamba naye akati uneshuwa nezvaunotaura. Akati zvikanzi asi uya wakafita kukurova. Akakurova handifungi kuti unodzorera. Apa vari kutaura vega neshamwari yavo. Ini ndiri kuenda kuchikoro kupa mwana porridge spiwe. Ndavaona vari muheji havasi kundiona. Ndakamira vakataura nyaya yavo. Mukadzi uyu wangaitamba namai guru akasvika pakuti iwe unokurova uya. Kana uchitoda kumugona pisira mumba. Ishamwari yamai guru. Indobva ndadarika ndaona kuti mashoko akutaurwa adzama ndichazosvika pakudaira. Ndobva ndadarika ndikaenda kwataipira vana porridge yacho. Mai guru vakabva kuporridge kuya vakati iwe ndakanzwa kuti unoda kundirova ishuwa here. Ndikati mai guru
ina handina simba rekukurovai, ndakaona muripo zvakare, muri munhu mukuru kwandiri. Iyi nyaya iyi inoda tiri kumba kuna namai nanatete votibatsira. Indokurovera ichii? Zvikanzi unoda kundirovera kuti ndodana nemurume wako. Ndikati handizvisivi. Ko zvanga zvatotanga kare here? Vaifamba vachitaura kuti Daniel murume wangu, ndotova nenhumbu yake ine 3 months. Saka iye Daniel wakambinge wapupura here kwamuri kuti ndozvaitika? Haana kumbozvipupura, nanhasi ari kuzviramba. Asi kudanana nawo akadana nawo? Handizivi, sekuti iye ari kuramba. Imi makazomubvunza? Indakazomubvunza. Vomumusha vose vakamubvunza akaramba. Aiaiai, vakomana imi maona here kurarama kwavaiita, nhamo yavaiona amai Gonora pamusha wavagonora, nhamo yavaiona, mbonaona yavaioneswa ipapo. Vakomana imi paive pakaipa chokwadi, ende zvairwadza. Regai tione tinzwe kambo kanonziko Madyara Ruvengo kakaimbirwa ivo vacho vemhuri veukama vaikonzeresa kuti pamba pange paine nyonga kanonzi Madyara Ruvengo, kakarwa naDaniel Gonora. Gokwe yakatungamirirwa naDaniel Gonora, mufambi kuenda kutora akwana Patrick Nyarugwe, chinowawa homboi wenyu uyo. Koma Patrick Nyarugwe, baba Craig, homboi wenyu Daniel Gonora. Asi zvadaro mai guru vai vakazouya kumba tabva kuporiji, vakanzi navatete vaipamba uye kunomuroora kana watoita mapureta wakabata. Vakatiza vakambonogara mugomo, vakazoti zuva rovira kuma5 vakauya semunhu anoda kutora moto kwamai. Ini semunhu anga ari muchivanze mana mai ndakasangana mai guru padhoo, vakandibata vakandimupandikidza kudhoo. Ini semunhu anga ane hasha kare vakavandituka kuporiji uko, ndakabva ndavasaidzira ndobva ndavagara ndikavarova. Ndavarova Daniel akabva auya ndokubva tavabatsirana. Tavarova kudaro mai vakati musadaro munouraya munhu. Ndobva apokunyuka ndobva aenda. Akati kutondirova hamusati maona ngozi yebofu, nhasi muchaiona. Tikati kutaura kwemunhu kwekutsama. Vakaenda kumba kwavo mai guru, vakanotora huni yemoto, vakauya kapisa imba yendaigara kuma8 vachifunga kuti sitavata. Izvo ini midzimu yangu naMwari wangu vavandisvetusa, vandisa kumba kwamai kwavamwene. Imba yakasara yotsva indisisimu. Takakwanisa kutsva chikafu nenhumbi nendiro dzangu nemapoto. Nyaya inokonzera yakazotoresa mai guru akaenda kumapurisa. Mai guru vaenda kumapurisa, Daniel wakanobatwa nenyaya yokuti vakadzi vako vose vava vachigwa godo. Saka iwa ufanira kusungisa umwe mukadzi, dzokera neuyu mukadzi mukuru. Iwe mukadzi mukuru hatichakuvhariri kana kuti unopika. Chienda unocheka uswa nokutenga ndiro dzamai nendiro dzawakapisa. Chidzokera ikumba Daniel, dzokera nemukadzi wako. Usati umwe mukadzi wovharira umwe osara naye. Ko anga ari mukadzi mukuru apa ndiani manje? Vava kuti mai guru ava mukadzi waDaniel
nokuti mukadzi uyu aiti ndine nhumbu ine 3 months naDaniel. Saka mukadzi mukuru here. Mapurisa aitoti ndiye mukadzi mukuru achiti ini ndiri mudiki. Pamakore vanga kuti vanga kuenzanisa pamakore here nekuti pakugara mumba mimi ndimi muridzi womurume. Aiwa ivava pamakore. Asi pakugara mumba ndimi amurume hombe. Hatiziviso kuti maiguru ava ndakaona varipo. Aiwaka imi maiguru ava makaona varipo vari kumurume wavo. Vari kumurume wavo. Saka mungati mimi amuzivi sei ava makaona vari kumurume wavo muine murume wenyu. Saka imimi mamuri mudzimai muhombe. Saka Daniel akasvika pakupuhwa maiguru vaya akadzoka navo kumba. Zvikandishamisa kuti ko imwe magozonodzoka namaiguru sei. Indasiya ndasaindirana namapurisa kuti maiguru ngavaende kunahodzi kunopika. Zvikanzi vanzi ngavanocheka uswa vapfuririse imba nokutenga ndiro dzako dzavakapisa. Ine handichina zvokuvaita. Saka imeida vanopika. Ini ndo zvaiva neshuviro yangu. Mama rwadziwa. Ndarwadziwa nhasi ndakatorwadziwa zvokuti hameno havo kuti vachaita sei nendiro idzodzo nokuti ndakatodziramwa. Handa kutombotora mubva mumusha magonora. Right, zvadaro. Kwadzoka kumapurisa kuya. Vakaramba vachinetsa maiguru. Kuti unogara nemurume weye unoti ine handimudiwo. Toda kukuponda. Baba mukuru vava musoja vandakazosvika navo kumusha musi wandatizira. Vakati aiwazve. Iwe Daniel ona zvakuitika pano. Mainini maisipiwa havaoni. Uyu mukadzi wamukoma uyu anoona. Achavandira maisipiwe akaponda. Isu nepo tisina kupedza kuita chivanhu kumusha kwamaisipiwe tinotaura chiti kudii. Mwana wavanhu afira kuno. Zvondoita ndezvokuti vanhu ava ndovaparadzanisa. Iwe Daniel chisarudza waunoda kusara naye. Wosara namaiguru here kana kuti woenda namaisipiwe. Ini ndo akusudurisa maisipiwe musha muno. Nokuti vanopedzisira vapondwa tikapinda dambudziko. Saka Daniel wanga wabvuma here kuti kozvizvi ndakuchidanana namaiguru? Haana mbogara abvuma. Nanhasi wakangotosvika pakuti maiguru vai vakafa achiramba. Saka ndobva zvanzi tosudurudza mumwe chete. Svika ini ndo akubvisa mainini vadiki. Ava maiguru vanga vari maiguru avo vese. Nokuti murume wavo anga ari mukuru kuna vese. Ndakubvisa mainini ava ndakumbovaisa kumusha kwavo. Iwe chisarudza zvaunoda. Kuti wosara here kuno kwaMutare kana kuti woenda namaisipiwe nevana vako. Zvikanzi ndoenda namaisipiwe nevana vangu. Zvikanzi kominority zvikanzi minority asi mukadzi wangu zvandakakuudzai kubvira kare. Kuti vanotondinyeperera kuti ndine nhumbu navo handina. Ndokubva kwatakaita kwaMutare. Baba mukuru votondinzvengesa kuti ndisapondwa namaiguru. Taenda kwane mbudzi yatakanosvikorondedzera sabhuku nyaya iyoyo navabereki vangu. Sabhuku akati mwana uyuzve mwana wandakasirwa nababa ake ari muduku akakurira maoko angu hazvigoni kuti ndimurambire kumushayisa nzvimbo. Ndotomupa pekuvaka tikapuwa nzvimbo kugokwe tikavaka naDaniel tikagara. Maiguru vai vakasara kwaMutare. Ndakazoshamisika ndoziva kuti maiguru vai vakafa nechigwere chisati chawana mapiritsi. Ndikati zvino handiti mozviona dai ndandiriko zvainzi ndindavauraya sevanhu vakambonetsana. Ndokumira kwazvakazoita maiguru vaya vakafa vakasiya vana vacho variko kwaMutare. Vakasiya vana vangana? Vakasiya 3. Right, imimi maakugara kugokwe? Indakugara kugokwe naDaniel. Ndokwatakazoonavo mainini ava. Zvakatanga sei? Mainini ava zvakatangira pakudai. Daniel achiridza magitari aifamba neni nemwana Promise. Tichisiya pamba pasina munhu pai patakatapuwa nasabhuku. Sevanhu vanga vachunganidza tumari twavo mazuva iwayo takasvika pakutenga madhongi nembudzi nengoro yedu. Tikati zvino zvinhu izvi toita sei? Spiwe ari kuchikoro, Promise ari kuchikoro. Zvipfuwo izvi zvinoda anotarisa. Hatitsvagei munhu anotibatsira kutarisa zvipfuwo.
pakaita mukomana aifarira kudzidziswa magitari akati Gonora ndimusikana wandoziva ari kumaraini kwedu. Musikana uyu anogona kukubatsirai pabasa ramuri kuchema. Ndo akamutsvagira musikana uyu semushandi. Ainzani? Anonzi Vimba akanzi ainzi zoita sakapfuura. Vimba yani? Sinyama. Ndio kumusha kwenyu? Ndo kugokwe. Ndobva auya Vimba? Ndobva auya Vimba. Tikagara naye semusikana webasa. Vimba paakauya ndimakataura naye kuti ini ndoda munhu webasa? Ndigonora. Akati ndine zvipo zvangu zvoda kutariswa. Akati zvakanaka iyi. Akagara. Imi mukatenderana nazvo? Ndikatenderana nazvo. Semunhu anga achida kubatsirwa. Ndikatenderana nazvo ndichiti mushandi. Nokufamba kwenguva ndakazonzwa Gonora voti audi here kuti agare pano. Ini semunhu anga asingazivi kuti zvinorevei ndakadavira. Iye munhu watigere naye? Vakazondibudira pachena vachiti kugara pano kwandoreva unokuziva here. Ndikati kugara sezvaakaita zvikanzi aiwa kuita mukadzi mudiki akubetsere basa. Ndikati ndinoda. Zvikanzi une shuwa? Ndikati ndikanoda kuti aite mukadzi wapano. Ndikati kaisaka unodei? Ndikati ndoda 3.5 apa anga ari maZimbabwean dollar. Ndikapuhwa mari yangu saizvozvo yokuti voda kutsvagira mubatsiri ndikagamuchira. Kwemi maibhadhagwa nekuda kwei? Chivanuka. Handi chinoti kana uchitora umwe mukadzi unoshuma wagara aripo. Saka inodliwa nemi ndikati inoenda kuvabereki venyu? Ndakahlanduka ini. Ndakashandisa zvandinoda ndakutoesha. Asi vanhu veukama hwangu ndakavaudza. Vakati wazvigamuchira here? Ndikati hongu. Wazvigamuchira kuitiri wabarika? Ndikati hongu. Watenda kuti murume awane? Ndikati hongu. Vakati asi hatidi kuzowa mhere. Ndikati ewo. Ndikagara naye mwana uyu wakaya mudiki. Wakaya ari mudiki? Achinzi nababake ane 15 years. Ndikagara naye kusvika wasvika pazera rekuitawo mwana wake. Iye makambomubvunzawo kuti asikana maada here kuti tigare tese? Iye ndakatoda nechekare. Anga atoda nechekare? Nokuti hapana chakambozopikiswa kubva patakataura nyaya iyoyo. Zvakabva zvangobvumiranwa pautatu hwedu. Tikangogara semhuri. Zvadaro mainini vanga vari kudhuze nekumusha kwavo. Vanga vachiti vakanesana baba votiza kuenda kumba. Ko vaimbonesana nyaya dzei? Zokuti baba vaingoti iwe uri musikana wechidiki unodana nevamwe vakomana isingazvioni. Ndo pachinetsa nyaya yacho. Asi naye maigonora zvaitika here? Handizivi. Kunongwa kufungira. Kwaingova kufungira. Kweyekudhani waizvitora kupi? Waingofungira semunhu wenyama. Indoti aiwazve haufanirwi kudero iwe nokuti mwana uyu wakamutora semwana wako. Hatichengete mwana uyu. Tikamuchengeta kusvika akwanisa kuita mhuri yake. Iyezve una vana vake 3. Ndinaye mumaoko. Kuparadzana kwatakazoitawo kugorera pera. Mira tisati taenda ikoko. Magariro amaita imimi maigara sei? Ndandinayo mumba mangu semwana. Maigara naye semwana? Akazodzimara akaita mudzimai? Akadzimara akaita mudzimai. Muchingogara naye semwana? Asi apa wanga wazopuwa imba yake manje? Ndindakasimupa imba. Ukataiwa iwe kwakuko? Kutowa mudzimai wowapano. Saka zvaifamba sei? Toziva isisi kuti kana pari pabarika baba vanomboti nhasi vanodya kunoko. Yakatungamirirwa naTaria Gonora mufambi. Ndikagara naye mwana uyu wakaya mudiki. Wakaya ari mudiki? Achinzi nababake ane 15 years. Ndikagara naye kusvika wasvika pazera rekuitawo mwana wake. Iye makambomubvunzawo kuti asikana maada here kuti tigare tese? Iye ndakatoda nechekare. Anga atoda nechekare? Nokuti hapana chakambozopikiswa kubva patakataura nyaya iyoyo. Zvakabva zvangobvumiranwa pautatu hwedu. Tikangogara semhuri. Zvadaro mainini vanga vari kudhuze nekumusha kwavo. Vanga vachiti vakanesana baba votiza kuenda kumba. Ko vaimbonesana nyaya dzei? Zokuti baba vaingoti iwe uri musikana wechidiki unodana nevamwe vakomana isingazvioni.
ndo papa chinetsa nyaya yacho. Asi naye maigonora zvaitika here? Handizivi, kunonge wakufungira. Wainge wakufungira kweyekudhani waizvitora kupi? Waingofungira semunhu wenyama. Indoti aiwazve haufanirwi kudero iwe nokuti mwana uyu wakamutora semwana wako. Atichengete mwana uyu. Tikamuchengeta kusvika akwanisa kuita mhuri yake. Iyezve una vana vake 3 ndinaye mumaoko. Kuparadzana kwatakazoita kugorera pera. Mira tisati taenda ikoko. Magariro amaita imimi maigara sei? Ndandinaye mumba mangu semwana. Maigara naye semwana? Akazodzimara akaita mudzimai? Akadzimara akaita mudzimai. Muchingogara naye semwana? Asi apa wanga wazopuwa imba yake manje? Ndindakazomupa imba. Ukataiwa iwe kwakuko? Kuti wamudzimai wapano. Saka zvaifamba sei? Toziva isisi kuti kana pari pabarika baba vanomboti nhasi vanodya kunoko, mangwana vombonodya kwamai nini. Imimi maipaita sei? Maingobika semhuri imwe? Taingobika semhuri imwe chete. Ndakazomurumura atova nemwana wake wokutanga. Kupa kunovata pamaita sei? Taiti umwe nomwe bedroom rake. Bedroom umwe. Kumazuva maita sei? Maitarirana mazuva here kana kuti baba vaingoenda kwavari? Vaitaura ivo kuti ndinoita mazuva akati ndiri kwaningi, mazuva akati ndiri uku. Saka mazuva ekutanga zvazviri sei? Mazuva kwenyu mikwaita mazuva mangani? Vaingoenzanisa tichingozvigamuchira. Mangani? Vakatanga vachiita 2 vakazoti aiwa iwewe unofanirwa kuitawo semunhu wakura mashoma. Ndikazvigamuchira zvose. Mashoma semangani? Sekuti zuva 1 kwandiri kuna mainini 2 indikazvigamuchira semunhu angagara azvigamuchira kare. Handina chandakapikisa. Nanhasi tinongoita saizvozvo kuti vakada kuita vhiki vari kwamainini zviri kwavari, kwandiri vakada kuuya 1 day tongovagamuchira zvakadero. Vhiki kwamainini kwamuri 1 day? Ndogona ngovagamuchira zvakadero. Aiwa, zvinoita here maitani? Kwandiri zvinoita. Wakataura kuti nini ndakakupfuwira tichiri kuchikoro? Ndakaona kuti ndikasakupfuwira ungatondiramba. Hanzi chakaitika imi zvamuchitondera? Hanzi ndakaenda mukuwasha wangu anova ndiye yanga iri n'anga. Hanzi akandipa mushonga akati chokwadi baba musikana yanga angokurambai. Hanzi ndikabika nehuku yandakazokupa nyama yacho. Asi muchokwadi makadya nyama yehuku? Ndakadya. Musingana kana chamuziva? Kana. Saka kubva ipapo faro hobo. Kuti mukomana wangu wandivigira chicken kubva kumusha. Rodzana? Saka kubva ipapo inini mwoyo wenyu hapana gonora haupi? Ndakabva ndatonamira chaiko. Chero zviite sei, chero kuye? Meno. Iye ndiye ungatoita? Iye ndiye ungatoita. Kuinda ndokwangatoita. Kana niwakatombodero kuti ibva pano ndikati aiwe zveshamwari ini ndiri chikwambo, asi chikwambo chacho chawakaromba chakaipa. Hachidzoserwi madzoserero iwayo. Zvekumhanya. Kana waimbosidzosera zvimwe chinocho kwaruote hachidzokeri. Zvikanzi unotemba neiko iwe? Ndikati naMwari. Zvikanzi wakatsika pai? Ndikati pasi panotsika vamwe. Saka ndoda kuti stand dzose ndichidzitengesa. Ndikati tengesa asi ina ndibve pano. Hameno mabhaya ako kuti achagara papi. Inde ndiripo, ivo varipo. Hameno zvikavasunungukira. Tichagara tese. Kusvika ndaenda kuna chairman wakati vagonora. Ini zvinhu zvenyu ndakubuda mazviri. Mai vavari kupika mhiko yekuti handibvi pamusha ipapo. Munoda kuti ndinzi kudini? Zvozondisungisa. Regai varipo. Asi chokwadi vakadaita zvokutamba vanoenda kujeri. Kusvika nanhasi vanoti vakati ndoitengesa, ndoti kana uchizvitemba tengesa. Ini chairman ndakavaudza kuti pano handibvi. Kana mabhayo ako achivaka nechepapapo anovaka, ini changu chiturumusi icho chindei ndiripo nevana vangu vasara ivavo. Right. Gonora wakazouya kuno kudhorobha kuHarare ndoko wakazowana mastenzi awo yaya 2. Rama iguru stendi neyake. Regai tinzwe kuti vakabva sei kuGokwe? 3. Muri Gokwe ikoko? Aiwa, takazenge tabva Gokwe. Kubudikidza nokuenda kwamainini kumusha kwavaita nokuti papa ari padhuze. Vaipota vachienda kumusha kwavo kana vanetsana nenyaya yeshanje. Saka vaizodzoka sei? Vaiti vakaenda vaitevegwa kumusha kwacho ikoko. Dzoka. Baba vavo pfuma yanga yakabviswa here? Yanga yakabviswa.
vakabvisa. Kwenyu mimi yanga yabviswa? Vakabvisawo. Hakuna kwavasina kubvisa. Kwese vakabisa. Wakateera ukuke wonzi dzokera? Wonzi dzokera ndiwo wakada munhu uchiziva zvaari nemukadzi wake. Dzokera. Wodzoka. Toya togara vonetsana votiza zvodzokera kumba. Baba vanoti dzokera. Wakada vanhu ava uchiziva zvavari. Dzokera kumba kwako. Kwatova kumba kwako. Wodzoka. Kusvika Daniel wakazofunga fungwa yekuti hatisuduruke mudhuze. Toona kuti vanotiza vachienda kupi. Ndokubva taenda kwaChivi kwahama dzangu. Ukunotsvaga imba yedu yokuroja pamhanda mahwe. Ndokumbogara ipapo chaizvo. Pano ndo pataibva tichijamba bhodha tichienda kunoridza magitare. Tichiti tikaenda South Africa toenda Botswana taibva kwaChivi. Kusvika taita mhuri yedu. So kureva kuti pamaienda papo muchinoita basa iye Gonora amai nini ndo vaisara pamusha? Tainda navo. Vainda navo tatisingavasiyi. Chikonzero zvinoridzwa zvacho zvaida vanotakura. Promise anga ari mudiki. Manini vachibatsira mwana kutakura mabhatiri namadhiramu namaspika. Asi zvaifamba here mai mwana? Panguva iyoyo zvaifamba. Mukaenda kunana Botswana kweso kumabhodha maidarika sei? Vanga vasingatinetsi nyaya yemapasipoti? Vainetsa asi vaingozopedzera kuti darikai nokuti vaiti mbotiridzirai. Tosvika paya togadzira magitari aya toridza. Pavanoti vakateerera magitari aya isi tokumbira kupinda voti hamupindi musina mapepa. Totiwo vakapinda mumaofisi mavo isi todambura magitari tosunungura tomhanya kupinda mukati. Vosara vobuda wana tapinda totoenda mberi. Wozokuona makudzoka? Wozotiona taakudzoka. Zvonzi Gonora wakazopinda sei? Zvonzi ndakandadaniwa uko navamwe vokumesina vaida kuvaraidzwa sezvamaka muchitwa imi. Saka ndakazopinda ndovakaonditora pano. Saka zvakazodzimara zvasvika papi mwiri kwaChivi kuya? Zvakazosvika pakuti ini pandakagwarira kuSouth Africa Gonora akadzoka neni kuno akandoenda kunoridza kuHarare namainini. Vakauya kuno munun'una wavo ariko kuStone Ridge. Ndiakati mukoma munosvika riniko mwana mai vangu uchiroja dzimba mari ichiperera mudzimba dzavamwe uchibhadhara? Kuno kwaita cooperative rega ndikujoinise. Vakatendera vakajoiniswa cooperative inova ndo yatiri kugara nababa munini munun'una wavo. Munun'una wavo aripi? Ariko kuStone Ridge. Anonzani? Isaac. Gonora anga akabhadhara sendi 1. Baba munini nokundiziva. Gonora anga akabhadhara sendi 1. Baba munini nokundiziva. Vakati mukoma munogara sei? Vestand 1 muna madzimai maviri. Vakati zvinondodi kai madii kuita mastendi ari maviri. Chairman akati hazvitendegwi kuti munhu aite mastendi maviri ari 1. Asi kana mune mwana mukomana mukuru tinogona kudi kuisa imwe stendi zita remwana mukomana mukuru. Bamunini vakati ariko mwana wamukuru kuna Isaac ari kuridza. Kanzi anonzani apo Promise anga atiza adzokera South Africa. Kanzi anonzi Promise ndo stendi yandiri kurarama ndiri nanhasi. Yake Daniel ndo yakazotengesa nokutsamwa. Atsamwa ne? Kuti mwana aramba kuridza neni agara dare namai vake. Yatengeswa rini? Gore rapera. Kwa saka ndaigara ko Dani Isaac wakaramwa rini? Gore rakapera? Gore rapera. Right. Imimi yamuri kugara iri muzita raPromise. Right. Yamai niniyo ndo yanga iri muzita raDani. Saka kutaura kunoko vari kugara sei? Vari kugara mai nini vari kugara kupi? Vari kuroja kune imwe village. Mai nini vari kuroja? Stendi yavo yakatengeswa? Ko stendi yakatengeserwei? Hanzi ndinogara sei muno. Mai guru vachindireva neshamwari dzavo. Aiwaka. Saka kureva kuti mai nini vada kubva? Dzadzisiri pedyo napedyo? Dzinotova pedyo napedyo chero nazvino newavakatengesera wacho. So kureva kuti mai nini vakuroja? Asi mipenyu mugere?
mukomana wandinaye uyu ndakaenda naye kukwekwe sezvo vakavati yaimutambire mari yechikafu. Vasikana vakati mwana wakashama uyu, koma inini munodii kumutengerawo zviya zvandambotanga kundichida kutaura. Zvikanzi ngaatengerwe namai vake. Zvikanzi mai vake vanogomutengera sei vari kumba, imi ndi munofamba nababa. Pamunotengera wenyu uyu dai muchengerawo nouyu. Zvikanzi handina vana vakomana vaviri, ndine 1. Vadero vakazozvifunga paya ndokunotenga chitirauzi chavo ndokuya ndokupfekedza mwana iyeyu wandinayo. Zvikanzi chikurura rakwana. Uyu anonzi Daniel. Zvikanzi zvarakwana handikupi zvachose, babako asina kundipa mari yangu, ndashandisa mari yangu kutenga nhumbi idzodzi. Saka iwe unozopfeka kubudikidza babako andibhadhara mari yangu yandatenga nayo. Ndopakabvira hondo. Apa tiri kwamai guru kuya. Ndikati kweiwe unogoti mari yako yaunowanepi iwe uchifamba nemurume, haisi mari yababa umwana here? Zvikanzi haisi, ndeyangu. Nekutsamwa ndikati yako yaunowanepi svika yokuhurira, tiri kutukana kako. Ndopatangira kutukana. Ndikati saka unoda kupfekedza mwana wangu nhumbi dzechihure chako. Ndopatakatanga kutukana usvika mainini vati handichakwanisi kugara pano pana mai guru pauya avo maisipiwe, nokuti maisipiwe vanditukanani namai guru varidzi vemusha. Indoenda kwahama dzangu. Mani ndobva vatakura mabhegi avo ndokuenda kumusha. Daniel uri mutaundi kubasa. Achizouya achiwana ini ndasara namai guru. Svika mareva umwe matuka munhu ndimi makonzera kuti aende kumusha. Mwezi iwoyo wanga uri May 25, musi weAfrica Day, wavakasenga nhumbi dzavo vakaenda kumusha. Daniel akokwa noumwe munhu anga achida kukambira mukwekwe kuti yandirekidzere uvaraidze vanhu. Vakaenda kumusha kwavo. Daniel akauya akabvunza kuti chii chaitika, tikarondedzera kuti isu pata achirondedzera nyaya yekuti mainini havasaifanirwa kuti nhumbi dzavatenga voti mwana unozopfeka babako andibhadhara, ivo ambodzitenga vadzitengerei kava asingadi kuti mwana uyo apfeke. Zvikanzi mandireva namai guru vakuru varidzi vomusha. Ndikati aiwa, ini kusiri kuti chero wanga uripo chero usipo, ini mubvunzo iwe nazvino ndinawo kuti kana wanga uchida kuti babake vatenge vabhadhara wamupfekedzerei. Dai wangoti ndatenga nhumbi idzi kuti ndikupfekedze ndokunge babako vandipa mari yangu. Ndobva vadi vaenda kumusha kwavo, ndokuteerwa ndokunodzoka. Vadzoka ndopatakatanga kusawirirana. Saka vadzoka ndobva vadii, vakanosvikira kugara kupi? Pamba pavo ipapo. Taingoti une poto yake, une imba yake, hapana uri kutaura neumwe. Kusvika vazorangana zvokutengesa stendi yavo. Indakatsongozohwavo muraini kuti pane stendi inotengesewa. Ndikati handizvisivi. Zvikanziwo zviri kutoitika. Ndikati ameno ndeyavo, handiti ndiri pamwana wangu. Yakatengeswa mari? Zvemari vanoziva ndivo. Ini handiisivi. Saka yakatotengeswa mari ikatodyiwa? Yakaitwei mari yacho? Ivo vanoti hanzi ndakambonovaka kugokwe, asi kugokwe kwacho hakundifadzi kumusha kwamainini. Ndakazotenga imwe stendi kuno. Ini handisati ndaziva kuti ichokwadi here. Zvozika mwana iwo mainini naiye murume wacho. Ini handizvisivi. Asi apa vachiri vese zvavo? Kumba vari kuya? Vanouya. Handiri nezuro maitaura navo vari kwandiri. Vabvako nhasi vachiinda kutaundi. So ndosaka nezuro maifara paya nekuti ranga riri jana renyu? Chero risiri jana. Indagara nemugariro wangu nokuti kufara kana kusafara handina wandinoitira, nokuti indomene haichemedzi. Ndindakagamuchira mwana uyu. Saka nanhasi handina kana daka naye. Iye hake kana ari ane daka neni, chero kutukana kwatakaita kwacho kwandiri ndoti zvakapera hameno kwaari. Nokuti ndo magariro ebarika. Imimi maitotaura sekurayira mwana? Kuti haufanirwi kudero zvenokuti iwe ndiwe mai vevana unoona. Iye akandipindura achiti ndine mwana mukomana 1, handina vaviri. Imi piwai mari mutengere mwana wenyu nomurume wenyu. Saka kureva kuti vari kufamba vese? Zvototi chiri kutaura kuno kuzovatenda vese kubasa? Ndahwa kudero. Saka imi hamuchafambi navo?
ini handichakwanisi kuramba ndichivatevera nekuda kwekustroka kwamakaita. Ndakastroka 2 ndakagumbuka. Kundirambe ndichivateverera zvoita sokuti ndiri kunyengerera. Imi makagumbukira nawipi iyoyo? Yokuti havanganditini vatengesa musha wavo vondiramwa. Kweni ndapindira papi? Imimi maramwiro nyaya yekuti kwanzi mafurira mwana wako waramba kuridza neni nokuti muri kurangana kuti mari inodliwa nomukadzi muduku. Saka kustroka makastroka rini? 2009. Asi muri kuwana rubatsiro rwemukuenda here kuchipatara? Kuchipatara ndiri kuenda. Asi handina rubatsiro rwandiri kuwana kunze kwokuchekwa BP chete. Mapiritsi vanotozvitengerei? Mavanzwa kapo hondo yaona maininika iyo amaigonora zvisinei hazvo mhuri yavo timbonzoti yakakura sei? Mhuri yacho yakakurisa. Mhuri yacho yakakurisa? Kambiri mhuri yakakurisa mudedzo ruri? Ndakuedza kuti kwandiri hasi kukwanisa kusvitsa zvakakwana. Zvakafanana nei? Nechikafu. Imi mhuri yenyu yakakurisa munowana ngani? Ini pari zvino ndine 2 ava nemukomana mukuru asi hapo yake. Venyu vese vamakabara imimi? Vangu vese vandakabara ndakasara ne4. Mama bara vangani? 6. Vakomana vangani? Vakomana 3. Musikana 1. Musikana ari kupi? Musikana ari kukwekwe akatowanikwawo. Wekutanga inzara? Ndi SP wemusikana mukuru. Ari kukwekwe? Kuchizouya? Promise. Aripi? Promise ari kungombeya-mbeyawo muno nokutsvaga mabasa. Kuchizouyani? Kuchizoya Isaac. Kuchizouyani? Kuchiuya akashayika. Kuchiuya uyu ane zita rababa wandaya naye ndiye wechi6. Kurati ndiye wekupedzisira? Vakashayika vaviri, musikana nemukomana. Kuchingati wekupedzisira kunogona kuuya kaumwe? Aiwa handichadi. Kushemisiyadechi handiti muri kuona mafamba naye ndiwari kuchengetai? Ndiye ndonditungamirira. Saka manje munoti kubara kwakaipa muchadichi hamusisadichi? Kuita umwe mwana. Kuchinorwadza chii kuita umwe mwana? Ndakurwara vaumali. Murwara nii amaiko? Ndakastroka iri saidhi richashandiri. Serious? Kubva rini? 2009. Asi makamboenda kuchipatara mukawana rubatsiro? Ndakaenda. Zvakaitika ndezvekuti taijamba bhodha tichienda kunoridzira kunana South Africa Botswana. Saka pandakarwara ndandiri kuSouth Africa. Ndokubva ndapuwa mubhedha ndichiyamwisa uyu. Ndakapuwa 3 days ndiri pamabhedhi. Zvikanzi varohwa neBP yatova stroke hazvichaiti kuti vagare vasina mapiritsi. Ndikapuwa mapiritsi ikoko. Ndikazobvako ndouya kuno kuZimbabwe. Ndiri munhu wamapiritsi eBP kutaura kudai zvandiri kuita ndiri kumwa mapiritsi. Saka zvandiri kumwa mapiritsi kudaro ndakapedzera ndonzi kuchipatara mapiritsi amamuchimwa chichinjai nokuti asi kuwirirana nemi. Ndikapuwa efedpin ndo andiri kushandisa. Asi mari yokuti ndiawane iri kundinetsa. Ndinotopema kuti ndiwane mari yamapiritsi iwayo. Nokuti vagonora kana vakashanda vanoti mari yamapiritsi nhasi handina. Vanogona kunditengera 5 days semunhu anomwa 2 pazuva. Kana apera voti mari handisati ndaiwana, zvinova zvinondipinza mudambudziko rokuti kana ndikashaya mapiritsi iwayo ndinokwanisa kusafamba kutoswera pamba ndichirwara. Anoita mari mapiritsi? Mapiritsi aya ndakapedzera kuatenga mwedzi wapera aita 4 bond notes. Anenge ari kunwa mazuva mangani? 5. Ndesvondo aya? Aiwa 5 days. Saka ndozvinozokumanikidzirai kuti muchizotanga kupinda mubokwa muchipema? Ndinotozopema kuburikidza nechikafu zvakare. Vagonora kana vakashanda havandibuditsiri keshi kuti tenga chikafu. Vanoti ndashaya mari. Woenda kuna mainini unogara ikoko kutaura kudai inini ndiri kugara ndega nevana vangu. Ivo vanouya apo neapo. Asi vanotaura kuti handina mari mubasa, handisi kukwanisa kuwana mari. Ini ndodi hangu ndodzamara ndoti mwana ndibate tinokumbira. Ndopinda murokesheni. Kandapinda murokesheni umwe undipawo 25 cents,
mwandipawo 50 cents mwandipawo $1 tobatanidza mari iyo kusvika ndatenga chikafu chokuti ndirarame nevana ndichidya. Mwana ari kuenda kuchikoro here? Chikomana Isaac chinofamba chiridza nababa wacho. Ndaikudanira kuti iwo haufanira kubva pana mukoma vasingazivi kuti mukoma vagova noumbowo hwamangwana. Zvikanzi mama ndakabva pana mukoma vasingazivi nokuti murungu wacho anga andibhowa. Klasi mari yaari kundipa yacho unoisa mufoni. Zvaanoisa mufoni unoisira mulaini ramukoma. Inozobuda yava shoma shoma isingakwanisi kuti indikubatsireiwo. Zvinova ndo zvandakaregera kushanda nababa. Chiti kana ndikawanavo kamari ndikubatsirei. Iyo zvekutaura kudai ndakakuisirai $20 muEco Cash. Apa laini rangu tsaru ranga rarasika. Ndikanovhura rimwe. Ndikawana irimo. Saka kureva kuti Isaac chikoro wakaperera papi? Isaac akaperera grade 7 asi haana kunyora exam. Nokuti baba akabva naye vakaenda kwaMutare kunoridza. Vamwe vachinyora kusvika vapedza asina kudzoka. Vakazodzoka naye vanhu vatopedza kunyora grade 7. Saka kwemimi hamuna kubvunza here kuti ko mwana zvaari kufanira kunge achinyorai muri kufamba naye vanoti chi? Vanoti ndinodzoka naye. Chikoro chamunoti vaende chikoro ridzi chinodarika chandovadzidzisa ni baba vavo. Ingava ni mafomu 6 acho vari kubvuta zvikwama zvavanhu muMbare. Chikoro chimwe ndechipi ndiri kuda kudzidzisa vana vangu nhaka vasare nayo. Inhaka ipi? Yemagitari. Batoti ko zvino nhaka yemagitari vana vanogona kusara nayo asi havazokwanisi kupema zvamunoita imiso munhu akaremara. Zvino vanozoisara nayo sei? Zvikaindovasira magitari votsvaga vamwe vashandi voenda mberi nebasa. Saka Maigonora, munozviona sei kuva mudzimai wemunhu ane mukurumbira? Munozvitambira sei? Zvakanaka here kana kuti kwete? Pane zvese zvatsanangurwa apa ndoziziva kuti kutaura kudai zvakati tichiita kune vamwe vanenge kutori nechidokwa vamwe vanotokwira BP papa kuti inyaya yemagitari here kana kuti inyaya yeprivate life yaGonora. Chandotaura ini ndosaka ndati nini chirongwa ichi chinonzi Ndaingepo. Vanhu vane mukurumbira dzimwe dzenguva maonero atinoaita tinovaona isisu sevanogara upenyu hune flambo, upenyu hwakanaka, and yet kumashure kwachikoko kunenge kuine matambudziko. Saka nokudaro tine here zvatinodzidza kuburikidza nemararamiro iyayo. Ndofunga manyatsokuteerera apa chirongwa chitanga nezvanga zvichitsanangurwa naMaigonora vachitsanangura mararamiro avakaita kubva kuwanana kwavakaita naGonora. Tatodzidza papa kuti vana kana vari kuchikoro vanofanirwa kuchengetedzwa zvakaita sei. Unai uyu musikana akauya pachikoro aine chinangwa chekuda kudzidza, asi nekuda kwokuti pachikoro apa vanga vasinganyatsokucherechedza nekuongorora kuti vana vari kufamba sei, unai zvakazoitika. Otherwise Maigonora ava manzwa kuti vanga vakatowana nzvimbo kune imwe boarding school, nzvimbo yanga yakato, asi zvakazokanganiswa nekuda kuti vakaita pamuviri. Handiti muri kuona right? Kepiri vaenda vanowanikwa kuya vamwene mashungurudziro anga akuita muroora wavo vachiti iwewe wakagorora sei munhu asingaone, ona ini handidi muroora asingaone panapa achatiitira sei basa. Asi makazoona zvakazoitika apa, vaikwanisa kubika nekuwacha nekutogarisana nemurume wavo kusvika pa pfungwa yekuti aiwa zviri nani totama munomu nekuda kuti tida kuti tigare zvakanaka semhuri yedu. Andikuzvona ndekumwe kushungurudzika ikoko. Chimwe chidzidzo chatodzidza icho kuti ngatirege kutarisira munhu pasi nekuda zvaanenge ari. Munhu Mwari anenge akasika munhu aine chinangwa. Uyezve kusangana kwaGonora nemudzimai wake vese vasingaone, Mwari vainge vane chinangwa. Vakaziva kuti vachatowana nzira yekuti vararame nayo badzi. So ngatisatarisira pasi.
chionai maiguru vakashayikirwa nemurume wavo, asi vanga vakumanikidzira kuda kuita kuti vagarwe nhaka nagonora. Ndizvimwewo futi zvakare izvozvo chidzidzo ichocho chokuti aiwa hazvinzarwo, musashungurudze vanhu kudzimara vakatedzera zvokutozotizwa, nekuti zvakatoonekwa kuti vaikwanisa kuzouraya, kudzimara kupisa imba vachida kupisira munhu mumba, mwoyo wakaipa iwowo. Ketatu, pamwe pacho ndipapo kuti vazoenda kugokwe, vakugara kugokwe kuya, Gonora akatora mwana mudiki 15 years kumuita mudzimai wake, kutanga kugara naye kumuita mudzimai wake. Ufuchi pamutemo wedu wechivanhu uyezve mutemo muno muZimbabwe hazvitenderwe izvozvo. Kuri kwese kumbunyikidza wezve kuchikora mutemo zvinenge zvisingatombodiwi zvese izvozvo. Handitika pamwe pacho chiona chivagonora vanhu vakawana masitenda awo maviri ekugara naye, masitenda awo maviri, mudzimai yake, maiguru wake, mainini yake, vakuchitengesa yamainini, vakuda kuungana pane yamaiguru. Pamusoro paizvozvo Mr. Gonora vakuda kutengesa futi isitendi yamaiguru. Woita sei? Wonogara kupi nevana? Woita sei? Dzese dzatengeswa, woita sei? Wonogara kupi nevana? Handinoona. Saka esayo zvidzidzo zvatiri kuwana izvozvo matambudziko ese yayo. Tazviziva sei? Tazviziva nekuda kwokuti tavabvunza isisu raramiro yavo, nhoroondo yavo iyo yacho yamuri kuisa pachirungu kuti private life. Kuti tinzwe zvese izvi tatopinda muprivate life yacho iyoyo, asi tadzidzisa hani vanhu vangani vadzidza ipapa kuti izvi hazviiti. Vamwe vanotokondema ipa kuti aiwa munhu afanira kurarama zvakadai. Ende vagonora pavanenge vachipuwa zvipo nevanhu, vanhu vanotovaziva kuti vane madzimai mairi, vanenge vachiti zvinhu izvi regai tipe vagonora kana chiri chipo, kana riri rofu rechingwa, munhu ane mhuri anonodya nemhuri yake uko. Asi manzwa pamaiguru vari kuchema kuti inini apa, inini handina zvandiri kuwana, ndotenda kunopema mumbare kuti vana vakwanise kudya. Amunziwo tsitsi here papo. Zvese izvozvi zvauya mushure mekunge tagara navo pasi takurukura, tabuda nechirongwa ichochi. Handitika. Asi umwe munhu anenge achikahadzika kuti makupinda muprivate life yemunhu, asi apa tatoziva zvimwe zvinhu zvokuti kana maigonora mangwana mukavaona apo munoziva kuti mimi vanoda rubatsiro, ngavabatsirwe, ngativabatsirei, kana tasangana navo ngativabatsirei, because izvozvo taakuziva zvavari. Unlike paya taifungidzira isisi kuti nokuti mavanzwa paitaura kuti mari haisi kutikwanira, plus chimwe chinhu chekuti mwana uyu waanopinda naye mustreet akamutadzisa kuenda kuchikoro, inokuva kodzero yemwana kuti ngaadzidze mwana kusvika asvike kwaanoda. Mungawo henyu muchishaya, asi vamwe vanokwanisa kupindira ipapo. Asi dambudziko iroro ranga riri kuti pese paanenge achidiwa, baba vanenge vachitoziva kuti kana uyu asipo basa rangu inini harifambi. Andinoona child labor futi kwakushungurudza futi mwana kuti mwana akwanise ariritire mhuri iye zera rake sati rasvika. KaIsaac akatanga kari grade 6 kachiri kadiki, handitika hakanatokwanisa kuenda kuchikoro zvakanaka, but kaigona kakari very bright, asi hakanazokwanisa kuenda kuchikoro zvakanaka. Tarisai muone kuti mimi apa imhoshongani, zvinhu zvingani zvakakanganisika. KaIsaac dai kakaenda kuchikoro, dzimwe dzenguva kaikwanisa kane basa riri nani, kaikwanisa kuchengeta vabereki vake, baba namai, nekuda kwokuti aendawo kuchikoro mune zvakanaka. Pada Mwari vaikwanisa kuzozarura mwana otota sei utozviendera kuchikoro mune zvakanaka. Saka zvese izvozvozvo matambudziko aisanganikwa nawo amaigonora vanga vachingoripo, ndoinonzi ndaingepo, ndo chirongwa chacho. Zvirongwa izvi kana tichizviita pano pawireless, ndogara ndakataura kuti hatisi kufumura vaimbi, hatisi kuedza kuda kuvhiringa vaimbi kana ndararamo yavo, asi tinenge tichida kuti isisu tiedze kudzidza zvimwe zvinhu. Ingonekana kuchipatara chako chaiko vakomana kana vakuda kudzidzisawo kurapa, madhokta vandodzidza kutorapa munhu pamutumbi wemunhu,
munhu mupenyu ndivantodzidzisa kurapa kuti uyai pano uyu havangoendi kumabhuku chete vanotozoenda kupractical kwachiko. Saka neso practical yedu iyoyo yeupenyu ndiyo yevanhu varipo vari kurarama iko zvino. Handitika apa hatisi kureva futi zvakare kuti kana vagonora vacho kana tikasangana navo tisavabatsire. Vagonora vanofanirwa kubatsira, ungativabatsirei kuvapa mainstruments kuita sei. Ndoziva kuti Mwari kumberi uko mwoyo wavo uchachenuruka. Chinovaita kuti vaite zvizvi inhau yekushaya, asi mwoyo wavo pamberi apo zvichaita zvakanaka. Vachaona kuti aiwaka ini mhuri yangu ndofanira kuwadzana nayo zvakanaka, ndofanira kugara nemhuri yangu zvakanaka, vodai vana vakura vakwanisa kuvachengeta. Saka zvoroti kana iwo ngomadhani chero vakasangana neni havandigumbukira, mbuzo ndoziva kuti kudzidzisawo mhuri yeZimbabwe wamwe ari kuya kumashure, right? Zvakanaka zvakaipa. Chandoti zvakaipa ndechekuti mukurumbira wacho unongoenda kuti Daniel nemhuri, asi mhuri yacho asingakwanisi kuitira zvakakwana yose. Iye achitaura chero kwamuri habudisi kudero kuti handiikwanisi yose, unoti ndiri kuikwanisa, ndiri kuitira zvakaenzana, asi zviri kurema. Zvaunongoonawo chero kusvika ndipinde murokesheni ndakaona kuti murumewo zvamuremera, kufa kwemurume hongu kubudaura, asi zviri nani zvandiri chirema ndiindewo nedivi rangu ndiwanewo zvinondikwanira. Paanenge ashotesa ndozadzisawo ini muridzi. Zvinova zvakahogwadza zvemainini vakati iwe ndoda kuti nditewo musika nditengese nokuti maiguru vanopema vachiwana zvinhu zvavo. Tikati saka zvinotokunakidza here? Zvikanzi chinondigwadza ndechekuti maiguru mukaenda kumbari munouya nehembe, munouya nebhutsu dzamune mapo free market. Ini kuti nditi baba vandipeiwo mari yokuita izvozvo, vanoti mari haikwani. Saka dai ndichizviitirawo basa rangu chizvitengera, imi munopuhwawo navanhu kwamunofamba maererano norema wenyu, ini ari kundidzvanyirira. Saka kureva kuti nhau iya yekusunga mari Daniel amainini vari kuinzwawo, vari kuionawo, vakusangana naye kuti Dhani asi kubudisa mari. Chero vakasangana naye vachagochema, vachagoiona sei? Ivo vari vapa pedo nehomwe. Handizivi kuti vanoiona here, asi ndoona sokudero nokuti ndongova kune zvimwe zvinenge zvinochemwa-chemwawo. Asi ivo kuti vauye kwandiri kuti maiguru handinawo zvakati kana kuti zviri kundishotera havadi. Ini ndinotaurira murume kana auya kwandiri kuti ndinodawo zvakati, woti hapana mari. Ndoti hewo mwana ndibate tinde murokesheni, topinda murokesheni tokumbira, tikawana $5 tochengeta, tikawana $2 toisa paya, kusvika ichakwana igokokore chibagwe, totenga chibagwe togaisa todla nevana. Ivo vachingoti hakuna mari, hakusi kuita mari uko, woti ndiri kuiwana kupi? Zvinhu zvakaomera munhu wose. Hey, ayayaya. Saka musikana ari kugokwe, ari kukwekwe, uri kukubatsira here? Nenguva. Naiyo zvinenge zvichiremerawo. Naiye zvine zvichimuremerawo semunhu ane mhuriwo. Asi imimi nemukwasha wenyu modyidzana. Kongagodi. Kuti tongagodi ndati modyidzana here? Kana muchiti kudyidzana handichawisisi. Munowirirana here nemukwasha wenyu? Tinowirirana chaizvo. Munozoti kana ndichiti kuwirirana kumukwasha, ndikokuti mukwasha anoyokawo kuti ambuya vangu variko uku vanodawo kasipo kupera kumwedzi. Haiyeuke. Asi mwanasikana akawanawo kake nokuti unotengesawo, unotengesa musika, unogona kuti mai chii chamusina ndikuisirewo pabhasi nenguva yanenge akwanisawo kuwanawo. Noti handina zvakati woti ndai pabhasi rakati kumbari munogamuchira zvishoma zvandawana. Sei muri kuti mukwasha haiyeuke? Pamwe zvinenge zvichibva simba rinenge ibva kune mukwasha. Mukwasha anoti ini zvakandiomerawo nokuti une mhuri mbiri futi sababa. Une barika zvakati? Une barikawo. Saka spirit ndewechingani? Ndewechipiri. Ndiye mudzimai wechipiri? Ndiye muduku. Ndakomana soka. Haiwa, zvinowanika mukurarama. Saka spirit una vana vangani koko? Una 3. Aiwa,
mune kambo here kamukati mimi akagonora wakambondiimbirawo? Kapi? Kokuti dai zvaifembegwa ako kakakanangana naSipiwe. Mazuva atakati apedza chikoro akajamba bhodha nesu akaenda Botswana kutsvaka basa. Saka ivo vakabva vafunga kuti mwana aenda kunohura. Saka dai zvaifembegwa ndisambozvara mwana wakadai. Sipiwe wakuita achifambiwa siya tsika dzamai wake nababa wake. Promise akatiza akaenda South Africa. Saka promise rava gororo rakutusura vanhu moyo riri muBetty Bridge. Saka dai pasina vaMasivanda vakazvara vana ava ndikadai ndisina kudai. Dai pasina vaMampofu vakuisa namainini. Saka ndokamoti mimi kambo kakaridzwa kakanangana nekurarama kwenyu. Ndo kandakawa chete. Asi mimi dzamaofarira ndedzivi pane dzake Dhani? Handina ini. Kondogodzifarira dzine chekuita nini? Ndedzenyuzve? Hadzisi dzangu. Ndedzake. Aiwa murume wenyu, saka mungati ndedzake? Murume wangu. Vana 6 haisi nyore naye. Haisi nyore ndizvozvo, saka ndezvenyu. Zvadhani ndezvenyu. Ko kana ndichiti ndezvangu izvo zvisingasviki kwandiri zvondipei. Saizvozvo handiti vabuda vanoya manheru voguma kuya kwamainini kwavanogara. Ini kutouya kwandaita uku kukudzivirirai kuti musandishayiwa kumba. Ndinenge ndaenda murokesheni kunopema. Kubva pano kutoenda muMbare kunokumbira. Kubva muMbare ndokwira kombi ndodzokera kumba. Ndonotsvangadzira pane rupasa rwangu ndovata. So Maidhani, ndezvipi zvimwe zvamunochema kuruzhinji rweZimbabwe? Zvandinochema kuruzhinji rweZimbabwe ndezvokuti dai pane vanokwanisa semunhu ari mucooperative. Vamwe vakuvakirwa dzimba dzokugara. Ini chimba chakavakwa naDhani ichi chine 2 rooms. Handikwanisi kurarama ndiri mashiri kana kuti nditiwo pane munhu wandingaisa mune chimwe chimba agobhadharavo rendi achindipawo mari kuti ndigare pasi. Ndotongoramba ndichikamhina nedondo ndichipema kusvika mheni kuti zvichaguma kupi. Saka ndaikumbirawo kuti kana pane vanokwanisa vandiwanisewo mari ndivakisewo imba inogona kuti ndise maroja achindibatsirawo ndimbozorora kupema. Munobatika sei mimi nhare dzenyu? Chinonetsa ndechekuti bhatiri rangu harichengeti. Asi mukataura nhamba zviri nani? Nhamba dzangu ndidzo dziya dzandakakuudzai mumadeko dzinoti 0 na 830 dzokorerai zvakare. 0 7 830 kana kuuya kupi? Kana kuuya kuStone Ridge muhondo yeMinda Village. Apa ndo pandana sewiki nayo chivayo kudzimura moto wakadai so akubetsera vanotambura amarwatsirereka ndoka gonora amaigonora tichinzwa panapa muchirongwa chedu ndaingepo muine National Driver Ups nomari chimbo chekuti tadzidza zvakawanda isinawo yekungoti tingofara tichingoseka badzi tofana kuwanawo zvidzidzo panochirema panopera chirongwa iwe wadzidzawo zvikuru uri kufamba here munzira iyoyi yafambwa naamaigonora. Inspector Noah Tedzi zviri kufamba here? Inspector Bennett Pamvuru apo zviri kufamba here? Right. Ndokambo kubva kuna Daniel Gonora tanziko dai zvaifemberwa.
right. Mukoma umali ndadzidza zvakawanda kubva kuna Gonora. Ndo ndatenda Nyarugwe ndiri kumacheke. Tatenda Nyarugwe. Waita basa iwewe. Kwasara kuti ndizobva kuna Tenda Nyarugwe. Rachel Nyarugwe. Craig Nyarugwe. Patrick Nyarugwe. Maivesha ndarwadziwa vaumali amaivesha marwadziwa niko na maivesha maracho nawo mugero wenyu wekumhanda mahwe akwasora seko suze nenunzi akuri zeda Brian apa nikotina fampalena kudarwe nderoko akuri senase azikangana zvakare ngongo Benjamin Tasiyana 2 minutes past 12 ndokuwa pa salve muka akwakurovera kuenda mainzwa sei ndozoti chokwadi vazhinji vanenge vachidzwa nekubatikana ipapa si tichikumbirisa chose kuti ngatiwaneika tine zvidzidzo zvatinowana ipapa kapa zvirongwa zvedu zvatinondipenyera kana pano paNational FM kuti tinyatso kuona kuti aiwaka zvichiwaka nepenyure inenge ichibetsera ndozoti miono yakasiyana siyana vanhu hatitadze kufunga zvakasiyana siyana kana pachinge pachibuda nyaya dzakafanana idzodzidzi vanhu tine maonero mamwe atinenge tichiona zvedu saka nekudaro tinenge tichikurudzira chose kuti aiwaka ngative tine vanhu vanenge vachifunga ka zvinhu zviri positive right. Anzi na Gogo Buzuzo padombo shawa namai anzi ndarwadziwa namai Gonora rwadziwa anzi right ndiani ko anzi mozondibata ndi baba wangu Kiven Gonora mozondibata ndi baba vangu Kiven Gonora inini ndarwadziwa ndi knowledge mtize mapinga kumakwadzi farm kuri senatsi kumakwadzi farm hanzi zvakaoma mukoma mali zvamaigonora ndini skuli wenzuma ndiri pamutare kumakomoyo ndarwadziwa chose varume tisadaro chenga wose manhanga hapana risina modzi handitika madzimai tisu tinenge takaunza pamba kana tichinge taunza pamba ngativapeka zvakaringana handitika right.